imimi munoshamisa nekuti nguva nemisi munotisarudza kuti titandadzane tiri muchirongwa Mike Samba Show. Mike Samba Show chirongwa chatinotaura pamusoro peupenyu, pamusoro peupenyu. Saka nhasi tine nyaya inobata moyo yedu, ndinoimba kuti inobata moyo yevadiwa vatariri nevatereri, yekuchengeteka, kukosha kwekuchengeteka kwevabereki. Vabereki vakakosha here? Vanochengetedzeka seiko? Kana tichiti mubereki tiri kumborevei? Kuchengeteka kwevabereki tinovaita sei? Ndaonzwa pabuda nyaya dzakawanda, vamwe vakati tiri kurasiswa kumakereke, vamwe vakati tiri kurasiswa munharaunda, vamwe vakati tiri kurasiswa. Asi iko kana tiri kumbotaura kuti mubereki achengetwe, anenge achiitwa sei? Nekuti vamwe vanonzi ndovapei nokuti vari kusenza. Hapana asina chekupa, hapana asina chekupa. Ndikuya kwamurisa maita vabereki, kana tati tiri kuchengeta vabereki tiri kuitei? Tinotenda hapana munhu asina chaanoshuvira muupenyu. Anganga iwe unenge uchifunga kuti baba vangu namai vangu vanazvo, hapana chandinovapa, vanozvida. Asi ufunge ukangovatora kuti hendei tinodya sadza ririkweza nechimukuyu chiri mudovi, kwaunoziva kwazvinogadzirwa, hakusi kufara kwavanoita. Watovapa, wavachengeta. Mashoko akanaka. Apa vari kurakidza kuti handi zvinhu zvikurukuru zvatinoti vabereki wavaita. Chinotariswa ipfungwa yokuita zvinhu izvozvo. Zviri nyore here? Nekuti tinoona kuti kune vamwe vaberekiwo vanopedzesera vasisade mumwe mwana nemararamiro ake nemaitiro ake. Vamwe vanonamata kuti mwana ari kumhiri kwemakungwa, vamwe vanonamata kuti mwana anopa iye ari mwana wavo. Maita zvenyu mechisamba inauya muri kutaura ichokwadi. Kwatoona vamwe vabereki vekuti vanotarisa kuti mwana uyu ane mari kana kuti pfuma yakawanda sei, iye ndiye anoiswa padyo. Ininiwo zvangu handinotengesa madomasi, pandinoione 50 cents handione kwese chinhu. Asi mukacherechedza nguva zhinji, pamwe mwana wacho yeye ari kuchando, ari kumhiri kwemakungwa, munhu ari kuona nezvechingwa chavari kudya zuva rega rega, ari kuona kana varwara vaenda kuchipatara, kana vadi ndini ndinenge ndiripo. Saka vabereki ipapo dai tarega kusarudza vana, tavada semadiro atinovaita vese, tese takazvamborehwa kunzi tese takazvarwa nababa namai, ngavangotida sekuda kwavaita pekutanga. Vabereki chengetekai, nekuti inini pamwe handiwane zvekudaro, pamwe ndinongokwanisawo kuuyawo kana nekachimodo kandakubikiraiwo kuti happy Mother's Day, happy Father's Day, tambiraiwo, kwetobva mati tatomirira kuenda kuWestern Union, zvinotibata ende ndo zvimwe zvinoita kuti isusu sevana tibva tangotiwo kana nyangwe ndikaendawo nemaputa angu havasvikotambira, regai ndigare kwandiri. Mashoko akanaka ari kutaurwa kuvabereki herujira kufuka kana kuwarira mwana hatinamate zvatinopiwa nevana. Asi vana ava mufundisi vanoteerera here? Vanodika here? Vamwe vana vanodika here? Ndingangoda kuti nditaure pamashoko achangopedza kutaurwa nemutaura achangopedza kutaura. Avataura pamusoro pekuti vabereki mumwe anosarudza mwana uyu, anosarudza mwana uyu. Inini chinhu chandoda kungotaura ndechekuti mwana mai kana kuti baba vako vanogona kuva nemaweaknesses aunogona kutoziva iwe semwana, asi hazvichinji kuti iwe uri mwana. Whether mai vatadza kana kuti mai vagona, baba vatadza kana kuti vagona, murayiro umwe chete wandakaverenga mubhaibheri unongoti kudza baba vako namai vako. Zvekuti vanoroya havaroi, baba vakanaka kana kuti vakashata hazvina kutaurwa, pakangonzi vabereki vako ngavakudzwe. Saka zvekuti inini mai vangu vanoda ari mhuri kana kuti havana kundisarudza, izvozvo ukaona wakutotarisa izvozvo watobva paumwana. Umwana chaicho ndo kungoziva kuti ini ndakazvarwa namai vangu, whether vanogona kana kuti havagoni, ini ndinoplaya role yangu semwana. Ndizvozvo mashoko akanaka aritaurwa namufundisi. Ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti chimwe chauraya mhuri, chimwe chauraya ubereki nehwana hwakanaka kanzatu.
kukondana kuti inini ndatenga shuga ava vachazotengawo masamba, ini ndatenga upfu. Hanzi kana uchichengeta mubereki wako ita sewakazvarwa uri wega, vape zvakakwana. Kana uchida kuti vanwe putugadzike tii, chingovatengera zvetii izvo zvaunokwanisa, kwete kuti vamwe vanozozadzisa. Ndiri kuuya kwauri Chikomana. Ndinoda kutaura pamusoro pe-generational gap yanga ichambotaurwa nemumwe mutauri kuti vaEfeso chapter number 6 verse number 1 inotaura iyo ichiti vanaremekedzai vabereki nekuti ndicho chinhu chakanaka. Zvinotipaizwa kuti tikaenda kuchechi tiri kunzi remekedzai vabereki, zvoreva kuti tinofanira kuteera tsika dziri kuteera vabereki. Tikadzoka kumba, mufundisi vakauya kumba, kune mapuresi anonzi ndeamufundisi, kune kapu inonzi ndeamufundisi, pane asingatobatwa. Saka tadaro nawo tikazoenda kuchechi, zvataurwa namufundisi nezvataurwa namai ndo zvatinoteerera. Todzoka zvakare touya panyaya isusu yekuti taakubatirira paizvozvo. Saka kana zvatonzi mufundisi vanorova, amai vaine kapu vakatopa mufundisi echitodzi mufundisi tinovaremekedza sekudaro. Zvoreva kuti ndo mentality or pfungwa dzatava nadzo. Zouya futi pane imwe nyaya yekuremekedzwa kuvabereki, Mike inenge isati yambotaurwa paTV. Inhau yekunga tiri panyaya yemadrugs. Kuti petiri kufamba vari kunzi havasi kuremekedza vabereki nekudii, vari kunzi vanawo indoro nekudii. Asi nyaya yakakosha zvizhinji inyaya yemadrugs. Pakuti abatwa nemadrugs havasi vese Mike rekedzai ndibati pamashoko amufundisi yekuti vachiriko vanonamata, vachiriko zvakare vanotedzera vabereki, asi vangori vashoma vekuti tikawanirwa nguva tikagara nesu pasi neavo vacho vanenge vachiita zvemadrugs tikabatsirwa tinoita zvakanaka. Mashoko akanaka evimbiso. Hanzi tikawanirwa nguva, hero jira vabereki nevatariri vevana, hanzi tikawanirwa nguva tinoita zvakanaka. Chiri kundifadza muno ndechekuti imi muri kuziva zvakanaka, imi muri kuziva zvakanaka, noti kana uchiziva zvakanaka zvinova kuti unogona kuzviita. Saka iwe ukaita zvakanaka kunyange, noti mufundisi vari kuti kunyange asingatiitire zvakanaka ngatimuitirei zvakanaka. Kasangana nechikamu chinoteerera. Maita yenyu vadikani, chirongwa ichi chinotorwadza nekuti nyaya iri kutaurika muno ndo iri kuitika mukati memhuri dzedu. Izvi zviri kutaurwa zvekuti pane gepu rakazodai rikazodai, ndofunga taakuhwanda nemunwe nekuti upenyu hwese hwakatanga kare kare. Tarisai kuti iyo century yatiri kuverenga ino ndeyechingani. Saka kwese uku muri kutaura here kuti zvinhu zvakanga zvichifamba zvakanaka zvakazongoita mbodza iye zvino? Ndoye pamuri vamwene maita basa maichisama. Inini kura kwangu ndoziva ndechekuti ropafadzo inobva kuvabereki. Kana chiti ropafadzo inobva kuvabereki, zvinoenderana nekuti machengetero atinenge tichita vabereki vedu isusu hazvinei kuti inini ndini ngana wemumba imomo ndine mari zvizhinji. Asi kana ndikange ndine mari ndichipa vabereki vangu mari ndisina respect, ndisingakudze vabereki vangu, hapana chandenichiita. Asi kana ndiri murombo nchitengesa madomasi angu kana maairtime ndichiziva kuti ndinoda kunobatsira vabereki vangu nezvakati nezvakati, ndichinovapa izvozvo, mwoyo wavo wakatendeka uchifarawo kuti mwana wangu atiita izvi, ndine rukudzo mavari, Mwari vanongwa nekundiblessa, uye vabereki vangu vanondinamatirawo kuti zvinhu zvangu zvirambe zvichiita se zvichienda mberi. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa nayi. Asi regai tingogadzirisana pekuti ndiri murombo ndichitengesa madomasi nei. Kutengesa madomasi hausi urombo, rinotori bhizinisi. Kune vamwe vakavaka misha vakaendesa vana kuchikoro, saka hapana ibasa rakashoreka mukutaura. Asi wataura mashoko akanaka ekuti chikuru, ndiri kuuya kwamuri Samaita, chikuru ruremekedzo. Kune vana vanopindura vabereki, kune vana vanotafura vabereki, kune vana vane unubu. Munozviona sei? Zvekuti mai vanopesera vanyarara, baba vanopesera vanyarara. Zvinofamba sei? Tinotenda munhu woga woga ane maonero ake anoita upenyu nezvaanoita muupenyu. Asi chikuru ndechekuti vana ivava vanoita sumuka tienzane nevabereki, zviri kutoshorawo futi ivo vabereki, nokuti rwodzi runobva kumasvuuriro. Asunga mudiko naisamaita.
mwana kana adaro onko hatitange tangomurasa, tinoti chenga wose manhanga hapana risina mhodzi. Tinogara naye pasi kana achiri kugona kuti anogona kugara pasi, kugarika naye pasi tichitsanangura, tichifundisana. Iye kana aramba achiita masvanhu kongonya kutarisana kwevakarambana, hatichazotomuita sei? Togeza mavoko here kuti tapedza naye, chizvionera chava chigondora chava chimombe kutadza kutunga urema hwacho, hatizivi. Asi ndinoda kuti tirovere bembera kuvana nevabereki. Tese tine chekuita mukuchengetana nekugarisana. mashoko makukutu ari kutaurwa aya anzi munhu wese ane basa, munhu wese ane basa rekuita kuti nokuti gavi rataurwa hanzi rinobva kumashuriro, saka kumba ikoko ndiko kune zvinhu, nekuti ari kubva kumba ndiye ari kuenda kubasa unonyongosha kubasa, ari kubva kumba ndiye ari kunonyongosha kunyika, ari kubva kumba. Saka kumba kunorapwa sei mufundisi? Ndinotenda zvakare. Chinhu chikuru ndinofunga ndichida kuti ndiite sendinoramba ndichidzokera panyaya yedu yekukosha kwekuchengetwa kwevabereki. Ndambotaura ndichiti mumwe nemumwe ngaazive zvikuru sei isu kana tiri vana, nokuti nyaya yatiri kutaura pano yakanangana zvakanyanyisa nevana vachichengeta vabereki vavo. Saka ndinofunga kuti mukutaura kwese kwatingaita ngatidzokerei panyaya yokuti vana ngavazive nzvimbo dzavo sevana. Ngatizive, ini pano ndiri mufundisi asi ndiri mwana kune kwandakazvarirwa, ndine vabereki vangu. Zvino mai ndichida kundotaura chinhu ichocho kuti zvingagadzirika sei. Mumwe nemwe ngaazive nzvimbo yake. Ndiri mwana, ava ndimai vangu. Zvino kana ndaakugona kusimudzana namai sezvataurwa nababa kunzi akuita masimukati enzani, iko kutongoti masimukati enzani kureva kuti pane mumwe waakusimuka achiti ndoda kuenzana nomumwe. Hazvifi zvakaita ndinoenzana namai vangu. Chero ndikaita mufundisi ndikaparidzira nyika yose asi ndiri mwana kumba kwedu. Mashoko akanaka ari kutaurwa namufundisi. Ngazvirege kukuomerai zviri kutaurwa izvozvo. Zvinongoda rupfavo, humility. Zvinongoda rupfavo. Rupfavo ruchiri kuwanika here, Alice? Maita zvenyu maichisamba. Chokwadi rupfavo ririko. Chinongodiwa chete kuzvininipisa nekuremekedza vabereki vako, nekuremekedza vese vakuru kwauri, kwangadai vari vavakidzani mudunhu maugere. Zvinoitika zviripo, asi kuti nguva ino kana kuti nguva yacho vanhu taisu taakuita simukati enzani yarehwa nababa kuvabereki, nekuti taakuzviti tinozivisisa amai pamwe muchizive iko. Kuziva kwacho ikoko ndoizvo zvinenge zvichiwanikwa muzvivhitivhiti maichisamba, zvekuti vanhu vanobva vaizviita, vanoziva amai vangu ava vasina kana kuti vakagumira standard 1 kana 2 taakutovatarisira pasi. Ngatizvininipisei sevana, tikudze vabereki vedu, tivape zvigaro zvavo. Vangadai vasina chavainacho, havana kuenda kuchikora iwewo nemadhigiri kana chi. Ngatiremekedze vabereki. Ndizvozvo mashoko akanaka. Kudzidza kwakasiyana siyana. Kune kumwe kudzidza kwemabhuku, kogoita kumwe kudzidza kweupenyu. Zvino kudzidza kweupenyu kuri pamusoro kwemabhuku, nekuti tinoona vamwe vakasitika. Unotozonzwa nechirungu chacho kuti eya vakadzidza kudai. Handiri mukuzviona? Isi tiri kuti upenyu hweunhu, upenyu hwedu sevanhu vatema, kana tiri kubasa tiri kuremekedzana here? Nekuti pano pataurwa nyaya dzakawanda, chirere chigokurerawo. Mageneration edu ngaaramba achipetana. Munoziva here kuti kubasa kune mumwe munhu anotozezwa ofisi yake munenge mune marize nemuromo, handiti? Zvino munhu akadaro anobatsira sei? Kasangane mukamutopesera. Padika
mangwanani tasvika musikana tekupedzisira tiri muchirongwa Mike Samba Show umwe matiri kutarisa kuchengeteka kwevabereki, kukosha kwevabereki. Vabereki ndo vanhu vaya vanotizvara kana kuti vanotitarira kana tisina vabereki vedu, asi tikarega kuvachengeta tinozozvidemba nekuti vanhu vaye vatinongoona nguva yavo pamwe hatizovaona. Saka kuseri kweguva hakuna munamato, takungotaura mutsetse mumwe chete wekukanda kumba. Ndiwo wanga wakutaura tokanda kuti kudini kaminiti kaika half a minute. Mazvita yenyu Mike Samba, ichokwadi hanzi chirere chigokurerawo. Tinofanira kuchengeta vabereki vedu. Izvezvi mizera yevabereki vedu vakura havachakwanisa, isusu ndisi takukwanisa. Saka tinofanira kuvachengetawo nekuti hanzi chirere chigokurerawo. Vakatirera vabereki vedu, saka yawa mukana wedu wekuti tichivarerawo, tivatarisewo nokuti vakuita sokunge ndivo vavana. Isusu ndisi tavabereki vavo, saka tofanira kuvachengeta. Muchirere maoko chokwadi chisina kugombedzerwa. Hanzi vabereki vedu vakuita sevana isusu, nekuti mubereki dzimwe nguva anongopedzisira apeta maoko, kwete kuti ari kufara asi kuti ndakoniwa. Mutsetse wokupedzisira baba wamunoda kukanda kunyika ndokuti mutsetse mumwe chete. Ini ndiri kuti ngatirerei vana vedu tichivadzidzisa zvakanaka. Ivo vana tereraiwo zvamunodzidziswa, nokuti basa imbende rinotogaridzanwa, hapana anochera mbende ari ega. Ndizvozvo uchirere maoko. Kombende muri kuiziva here? Mbeva. Nekuti mbeva muriwoka ndo dzakaita kunge sausage dzemutsika nemagariro, saka dzinotocherwa pasi. Saka ivo vari kuti mwanenge achichera nekuno mumwe achichera nekuko kuti muibate kuti haina kutiza. Handitika mufundisi mutsetse mwe uchiri boko. Mutsetse mumwe chete wamuda kukanda kumusha. Ndingada kupedzisa neshoko remubhaibheri mapisarima 127 verse 3 kusvika pa4 inoti tarirai vana inhaka inobva kuna Mwari, inobva kuna Jehovha. Chibereko chechizvaro ndiwo mubayiro waanopa semiseve muruoko rwemhare. Ndizvo zvakaita vana voujaya. Zvazvinoreva ndezvokuti mwana wese akafanana nomuseve. Mubereki wako kana kuti munhu anopfura kana kuti vanoenda kundovhima, museve ndo unomanya kundobata mhuka. Aro muridzi muridzi wemuseve anenge akamira. Mai vako havachagoni kumhanya, saka vanotumira vana vavo. Iwe uri museve umwe wakatumirwa kubasa kwauri kushanda, mumwe wakatumirwa uko. Asi chinangwa chemunhu apfura museve ndechekubata mhuka. Ndoda kukukurudzira semwana, mai vako havana kudzidza, baba vako havana kudzidza dzimwe nguva, asi vakatumira iwe. Chikoro chavakatopinda ndechekugona kuendesa iwe kuchikoro. Chengetedza vabereki vako. mashoko makukutu ari kutaurwa namufundisi kuti iwewe kumba kwenyu ndiwo uri kuita here searo iri kunotsvaga zvinhu zvekudya zvekuti murarame muite sei. Mutsetse mumwe chete. Alice, tinokutendai baba. Maita zvenyu. Chekupedzisira ndiri kungoti iko zvino yanguva yekuti vabereki vedu vachidya mudya ndigere zvichiburikidza nesu vana ngatinochengetai vabereki. Iko zvino nguva yechando. Wakatengera amai gumbeze here? Wakatengera baba tenisi here? Ngatichengetei vabereki vedu. Mashoko akanaka. Hanzi chirere chigokurerawo. Ongororo iri kurakidza kuti chemberedziya iye zvino dzaakuchengeta vasukuru. Vana vanongounza kuti mwana ari kuenda kumushando, kuenda kubasa, vana vari kuenda uko. Vamwe vanenge vachinetsana nevabatsiri vavo, unoona anouya nemotikari kuseniseni, vana vakapfeka mapijama, pindai gogo varimo, pindai gogo varimo. Aiwa, vakachengetai vana venyu. Tinovadawo pamunotipawo, tinovadawo patinenge tavakumbira. Kwete kungoramba muchikodzi vana vari kuna mai, vana vari kuna baba. Hanzi vachengetei, vanombodawo kuzorora. Handiti iwewe kana uine vana vako vadzidzise zvaunoda kuti vaite iwewe semubereki wavo, nekuti zvanzi chirere chigokurerawo. Iye zvinezvi ukatarisa ongororo, vanotibatsira vebasa vaye ndovo vatotora misha. Vana vanenge vachichemera musikana webasa, havachemera amai. Vana vanenge vachichemera baba mukomana wokugadheni, havachemera. Asi zviri kudadisa vanhu kunzi ndakawana musikana akanaka fani. Zvazvina kunaka. Ngatichengetei, ngatichengetei. Vana vanotaura rurimi rwemusikana. Unonzi vati da kujata nenzara nekuti sisi vanobva kwamutoko.
unonzwa kuti tauda kudla anobva kumanda mawe. Ko ini muri kuti chii? Muri kudzidzisa here vana venyu? Ndiani mwana umwe mutsetse ungaende kunyika? Ndowe kwauri. Maita zvanyanya Chisamba. Tiri miseve inokandwa. Asi shoko rimwe chete ndoda kuendesa kumusha nderekuti tiri museve kudaro chinoratidza oro chinokwanisisa kuti museve usvike paunoda kusvika mukaki wemuseve. Naizvozvo vabereki vedu vari kutukaka here kuti tizosvike pakuti tigokwanisa kuvachengetedza. Daya yacho yakora mutu. Hanzi vabereki vacho kana vakaita zinyekenyeke vana havasvike kure. Izvozvo tinozvitaura. Vabereki onai kuti vana vadzidza, onaiwo kuti vana vari kudla, onaiwo kuti vana vari kukura zvakanaka, nekuti ukakaka nesimba unoenda kure kure. Vadikani, munongozviziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMaisamba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Asi regai nditore mukana uno wekukutendai. Maita basa manga muri kukurukura nyaya ino, asi vabereki ngavachengetwe, nyika ngaisumuke ichengetwe, tive nevana nevabereki vane upenyu hwakanaka. Regai nditore mukana uno wekutenda vadare vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Tinokutenda Alice, tinokutendai baba, tinokutendai Samaita, tinokutendai. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya pane imwe nhapitapi. Ndinonyu Dr. Rebecca Samba. Masvita.